Mbavha mani mausiku. Ah, ndairowa ndawanyatsedhikinya chaizvo. Eh, saka mukufara here? Aiwa, because yakandinhikina kudheerera wakaudzwa rera yakandinhikirikina stereka yakandikanganisa sterek zvinhu zvandaiti zvinhu zvakapera tichibatana tiwirirana kuramba chiona ah, ndawamurove munhu. Asi ndiyamufara. Aiwa, indova ndatonzwa kufara. Because achikorwa chikorwa mabondo, achikorwa chikorwa. Chikorwa. Eh? Pawada ndakazvinzwa ndakatomupedzisa manje hapana chandanzwa. Oh, wanga waitomukara. Akandi akandivhiringa dhere rera kunditorera ngoro ri. Oh. Eka. Ah, but aro, ah ndinombonkunyebera mwangu. Isi anchingoona chete. Aiwa, hakuna vanhu vanobika munhu. Because dhere kutorera ngoro rera akandivhiringa sterek. Oh. Chomzoti chamwari zvinhu zvakapera tibatane. Hatitese kuramba kana kudii. Because izvezvi izvo ndizvo zvakasimudza mhepo izvozvo. Eh, because izvezvi face yakazvimba chichichi. Ah, ndabuda. Eh? Andorasira uko. Aiwa, iwe wakarasira marara posiyana netsika. Ah, ndorasira uko ina. Ndapedza kuya rini kuno. Kuno kukupi? Ipapo uri kuenda kupi? Ipapo uri kuenda kupi nawa? Kuenda uko kupi? Nemabhini anodiwa. Pane bhini here apa kona? Kuenda uko. Ah, iyo sarasire marara pese pese. Kune korera mazuva ano. Tuma kuti ah never never. Ah, ndamborasa marara iyo. Ko uzvambisa sei? Ungorasa marara pese pese. Tirasire marara kunoku. Ko vanhu vari kuchema newe sei? Ah, kungotambo neni chete. Kwa uri kuenda nawo kupi? Ah, ndikuenda nawo kuzvimajaki zvikudiwa izvi. Oh. Kana kungoteerera ambuya njanji ndovangu vati ndikuti. Vangu vati ndifuro nepawo. All right. But ah ndaona se ah mukufara kuti eh, mbavha dziri kugadziriswa mharai. Aiwa, mbavha ndadzigadziriswa. Eh? Aiwa, tichataura mazita. Ah zvemazita takazvibuka kudhara. Ah, Eh, saka izvezvi face yakazvimba izvezvi hamene ukambuda munombonodzionawo kwadzasiwa uku kumapurisa uku. eka. Eh, muda unodziona here? Yaina ndinoda kuenda naita imboenda. Eh, mombonotaura. Uone ndobva tanyatso kupasisa kuti kudii. Tingomuonawo chete. Eh, Eh, ah, because ndikuona nhasi mukusmaila ka. Aiwa. Mamuka mamuka muchinzwa good news. Yes, sir. Eh, because manheru pakadedzerwa kaunzi mbavha mbavha mbavha. Chini hope ina ndakanyatsokuvhara nemagumbezi. Hapana chamakanzwa. Hapana chandanzwa. Because hope dzacho idzi, hope dzekufa idzi. Munhu unonyatsonakirwa, hapana chaunongikirikina. Oh, mainakirwa stereki. Ah, kuti pane pari pacomfort. Alright. Unorara pacomfort kasaka vanonyatsoita hope dzekuti unonyatsoti nte. Yeah. Muchinyatsorota hope dzakanaka. Kuti kana ungomuka chete kwaedza. But mimi kwenyu mama makambobirwa we, pane zvamambobirwa. Edu, ah, maroji angu ndo ari kubirwa. Mangu kwangu chako chako hasati wasvika. Oh, because vanhu pakazongobudikira budikira vanhu vaichema chema vachiti tanzwa nekubirwa ndo vainyanyorova munhu ivavo. Alright. Eh, fanga zimonya repazasi iri wariziya. Repa next pangu iri. Aiwa ndaribude. ah. Eh, ndo raichanyorova munhu stereki zimonya iroro. Saka ah, pakaipa. Pakaipa. Mune zvimwe zvekutaura here? Aiwa, ah, ndizvozvo. Hamuna zvimwe zvekutaura. Aiwa, pano ndikupese mabasa edu aya. Eh, kaka, but dhiri redu kariya riya. Chetirai odi anoita. Ndoya ndondikikina. Oh, ukumukara. Ari nani. Munhu wandakakura naye. Ko wedu muna third. Vanhu kungobatiro panzira. Tingotrayo lucky. Oh, ah, but ah, ingwa vafana vese vazoti anoita vanhu. Aiwa, hapana mufana nditendere. Oh, Ndauya kuvafana vanenge vataita ndauya 3 kumba kwangu tinatsotaura. Tinatsoona kuti chicha vaonekwa. Vatinyatsondiudza kuti is bho. because hanzi ane nhingi ka. Aiwa, Eh. vakawanda vane zvinhu zvakadaro. Ndogona kutamba Ah, navo. but zvakazokurisa. Aiwa. Eh? Aiwa, anoswera anditizira munhu vakatoona ndizvaanoita vanhu ivava. Oh, asi vaima munotya kutizira. Anobva avhiringa zvinhu zvangu zvese zvanendichiita. Ah, kuvhiringeiko. Nai. Aiwa. Iye munhu ayachitsvaira mumba, ayachitsvaira kumba. Haana mbuya. Pai paimbo yachitsvaira kumba chichaitika ipapo. Aiwa, auye futi akungoyo ega zvinobirikira. Aiwa, paimbo yachitsvaira mumba chichaitika. Hapana chaimboitika. Pane zvaiitika. Kutanga kuongorora kuti munhu ari sei. Because hanzi aimbo yachitsvaira kumba. Ora tairi iri bo Mr. Billy. Totamba andika. Totamba.